zvakanzi naFrancis Mushonga. Because everyone knows it's going to end with a bribe. I couldn't believe it myself when I was in Harare, when a police officer demanded bribe right at the counter inside a police station. Zanu Yauraya Nyika. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Thank you very much appreciated. And tikati apa 40,000 subscribers. Rwendo ruri kuramba ruchipfuurira mberi, hatisi kumira. Kana ungosora subscriber garo ita sei wasubscriber for more exciting content like this one. Anditika we always make sure kuti takupai mutakunanzwa, takupai sezvazviri, takupai nenguva. Every day we upload my videos. Anditika, so without wasting much of your time and my time, panapa ndine nyaya yandaona pazim celebs rutaura iyo kuti polisi yoita zvekutsomana nevakomana vemakombi mu street. But pandapinda mu comment section ndo mazonyanyo ndionesa hora. Ndikati zvinhu zvinenge zvinoda kuripotwa kuti inews chaidzo. Rega ndende nazvo kuchitubu handitika. But before I get into that, tikutaura kuti kana uri mugari, okay, taura kuti kana uri mugari wemuSouth Africa uchida kuvhura bhizimusi rekuti uitewo zvinhu zvaunenge uchiitawo zviri pamutemo, aiwa vakabata vakomana ava. Vakomana ava ndo vari kuregister makambani, ndo vanobva vakuvhurira futi nebank account. Zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka handitika. Saka nhamba ndidzodzi dziri ipapapa. Chingobata vakomana vokuitira vokufambisira nyaya dzacho handitika. So at the same time also, kana ungoriwo zvako munhu nje uchingoda a bank account, bata anonzi Michael. Namba dzake ndo idzo dziri pasi apo idzo. Womutaura kuti aiwa tabva nekuna DJ Holly toda kupena a bank account. Panongodiwa a valid passport chete. Zvinhu zvako zvakutoita sei zvakutofamba handitika. Saka rega tipinde munyaya yedu tuone kuti zvakamira 1-1 chichirumbonyasoitika. Pari kupisa zvamanje ka pari kupisa zvokutodaro. Ma1 kana chikuziva kuti ma1 right. Iyo ndo post yaiswa nezim celeb iyo. Zvikanzi combi drivers and police voita watsuro magenga nasekuru gudo in CBD. Tsuro magenga ndiani manje? Kosekuru gudo ndiani? Apa ndizozivo zvangu apa. Rega tijambire tione ka video clip kacho. Taona ka video clip kacho tozokurukura. Tamboonesana kuti bo here zviri kuitika apo bekuti ma1. Regadza tuone ka video clip kuti zvakamira sei. Hey, geta poto baba. Pakaipa pari kupisa. Ewa, akomana wacho anenge achitoda baba. Ona zirori baba.
zigomba herero mutonazo here kana kuti kurutsuku ukomana pakaipa but timu repabhata sekuru rinenge richitoda aenda haritambise nguva baba rinotiza aizvo ndakazviona zvangu kuti rinotiza amenoti sadhiki zvairi kuya muzimbabwe vachisvika takadaiso makomba aya zvinopera mushe herezvi cbd damboti iporishwe man igadzirwa ionekerewo at least handiti so amenoti siya comment mucomment section utaure kuti unozvoonawo sei zviri kuitika izvi zvakamira sei kufunga kwako uri kufungawo sei nekuti zvamanje pari kupisa chaipo handiti saka ngandijambire mumacomments and then ndikuverengere 1 or 2 macomments mozvionera mega kuti vanhu vari kuti chii pamusoro pechiitiko ichi handitika chaitika muharare pakashata rikati pinde comment section comment section never disappoints. Comment section ndo vanhu vacho vanotoita zvinhu ende ndo vanhu vacho vasingafa vakaita sei vakadisappointa handitika saka hanzi neuyoyo hanzi vachakonzeresa tsaona nechirori ichi iporisi kataura hanzi chakonzeresa tsaona nechirori ichi zvikanzi poto here iro mucbd ndafunga kuti ndindega ndariona akapoto iro but raonekwa nemunhu wese zvikanzi honestly I don't know how they want us to survive. Ari kubvunzawo Brenda zvikanzi handizive kuti vanoda kuti tirarame sei tikaronga musika kanzuro inotitsoma tikaita zvemakombi maporisi inotitsoma tikaba mapurisa anotitsoma toita sei vanoda kuti tirarame sei handizoziva mubvunzo kuvakuru ndoziva kuti chane vanenge vachiiona chane vari kuiziva vari kuchema vana kunyanya Brenda vari kuchema kuti moda kuti tiraramewo sei zvikanzi nemumwe zvakaoma ukakwira kombi these days hana inenge iri mumaoko because anytime vanongoerekana vangoti pfacha anytime vanongoerekana vangoita sei vangokutsoma handitika zvikanzi kuita kurerutsa polisi havo this is hilarious hanzi vakomana vari kusaiza polisi vari kurerutsa here polisi vakomana zvavari kuita izvo vari kupima polisi kavakomana ma1 rega tiende mamwe macomments tinzo kuti zvakamira sei zviri kufamba sei apo pakashata zvikanzi neumwe naota this is good these police officers are just pain menota about chiyo but they are just pain they are just pain I don't know about chiwe pamunongozvionerawo mega zvikanzi hapana pavanobata mota diki nezirori iro hatapiwa ari kutoda hapana pavanozombobata kamota kadiki kako nezirori irori noti rutora time kuti riteneka kudai pakashata zvikanzi vakomana vepabhata vanotiza kana mazogara hanzi vakomana vepabhata vaita zvekutamba vanorwa pasi ende vanotiza zveshuwa ende havana kana kubatika urikona zvikanzi kotuma statement kwekuti kwaedza makati wanepi handisi kuziva maybe kwaane new statement riripo riri kutenderera mazuva ano riri kunzi kwaedza isa comment mucomment section utaurawo mafungiro ako utaura kuti uri kuionawo sei nyaya iyi zvakamira sei zviri kufamba sei nekuti pfungwa dzako dzakakosha panguva yakaita seino iyi ende isusu panapa pachitubu ndepemunhu wese hatisarudze munhu ende hatina munhu watinoshora tinongouya nenews nenhau sezvadziri tokupai nhau moita sei mozvionera mega motaura kuti uyu abhaisa kana kuti uyu arita sei ari kuita zvinhu chaizvo handitika but out of all macomments ese pane one comment yaita stand out
yandaonawo zvangu ndikati rega ndiuye nayo panapa tiratidzane tionesane kuti chokwadi here kana kuti kunyepa nekuti pakashata apa. Zvikanzi Francis Mushonga, because everyone knows it's going to end with a bribe. I couldn't believe it myself when I was in Harare, when a police officer demanded bribe right at the counter inside a police station. Zanu Yauraya Nyika. Handisiri ndiri kudaro, ndiri kutaura izvo zvandiri kuverenga apo zvanyorwa nani naFrancis Mushonga. Zvikanzi munhu wese anotongoziva kuti zvinozongopera nechioko muhomwe, zvinozongopera nekuita sei, nekuisa kati. Ndakatoshamisika panga ndiri kuHarare, pana police officer titori mukati mepolice station, iye ari kuseri kukaunda achitoti isa mari yechioko muhomwe. Mawana pamwe ndakanganisa kuverenga rikatitangidze futi. Because everyone knows it's going to end with a bribe. Munhu wese anoziva kuti zvichangopera nechioko muhomwe. I couldn't believe it myself when I was in Harare, when a police officer demanded a bribe right at the counter inside the police station. Handina kumbozvibvuma, handina kumbofunga kuti zvichaitika. Police officer paakakumbira, paakatimanikidza kubvisa chioko muhomwe tiri mukamba, iye ari kuseri kwekaunda. Vaazongoisa signature zvikanzi Zanu Yauraya Nyika. Amenoti munoti chiyo nazvo izvo mashoko ani aFrancis kwete angu, but ndichangondivhundutsa hangu pavidhio akakutaura chokwadi inyaya yepoto iro. Mirai tiri dzose poto iro harina kumira fine, harina kumira fine poto iro. Izatona tisingaplay here. Yes, poto iro harina kumira fine. Let's not play. Let's pause. Iro poto iro harina kumira fine. Roda itrwa plan iro. Kanzuru vari kutora mari dzerodhi paroda plan iyi nekuti rinotimakisa Sadiki kauya, nekuti pakashata iro roda plan zvamanje manje. Ndo nyaya yanga ndichingofambira zvamanje manje yandaya nayo kuti ndikuratidzei zviri kutaurwa, zviri kuitika kuFacebook. Kune noise at the moment. The same clip ra-uploadwa futi ZTN, kune noise futi ikoko, Zimceleb kune noise futi, and people they are not happy, vari kupopota and mawana. Saka unogona kungoenda unozvionera wega zviri kuitika ikoko. Handitika nekuti pakashata, pari kupisa baba, pari kupisa zvekuita sei zvekudaro. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoita sei rinotera.